Kusangana watukita zvekare pano paHatari 263 pano panchaenda kaubatira manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell. Sekuziva kwamunozviita vadikani, inini andiregere uko kuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva iripo, ende uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Nyaya nezvomuzora nhasi inyaya iri kutenderera mastreets esocial media zvinoitika murudo zvinhu zvakawandisa chakafukidza dzimba matenga. Isu tiri kunze hapana zvatinoziva kuti mumba mamainhingi makadai mumba maHatari makamira so, hapana zvatinenge tichiziva. Pane murume iye anga achishedzwa nezita rekuti Sibusiso Lawrence. Murume uyu anga nemukadzi wake waanga akarora, ende vari vadiki vanhu ava rudo rwavo rwakatanga kudhara, vakatanga kufambidzana vachiri vana vadiki. Vachidanana vari murudo kudaro, musikana akachita mukomana wake pekutanga, asi murume uyu haana kuzviteka serious, angosiyana nazvo sezvo aive munhu anochengetedza rudo, aida musikana wake nemwoyo wese. Vaviri ava vakazosvika pakutororana vakatanga kugara vese, ende musikana uyu haana kugumira ipapo. Arorwa kudaro akachita futi akatonobata nhumbu yeumwe murume Samuel. Abata nhumbu akadzoka kune murume wake futi. Murume uyu akamutambira futi, akamuaccepta futi, akasarudza kuti aizve nhumbu izvo zvina basa, mwana chipo chinobva kuna Mwari, ndichachengeta ende mwana ndichiendesa futi kuchikoro. Zvisinei, Sibusiso Lawrence aitobhadharira mwana uyu school fees achimuendesa kuchikoro, achingomutorawo semwana wake. Asi mukadzi uyu kauyu akazotanga kuendeswa kuchikoro futi naSibusiso Lawrence. Aendeswa kuchikoro nemurume wake, akasvika nguva yekupasa akaita teaching. Atanga teaching, paakatanga kudzidzisa painge pasina mari, asi murume wachona akaramba akashinga nekuti mukadzi wake aimuda. Mukadzi uyu ndo paakazotsvagawo rimwe basa futi, akawana basa pachikoro chainge chakumbhadhara mari iri nani. Aona kuti level rake rasiyana nemurume, akabva aramba murume wake. Nyandiri kutaura vadikani, inyaya yaitika kuSouth Africa. Aramba murume wake mukadzi uyu. Sibusiso Lawrence haana kuzvitambira senzira yakanaka, nekuti aimira nemukadzi wake munhamo nemumatambudziko, mukushaya nemukuwana. Haana kuzviteka senzira yakanaka, akaramba kurambwa. Kurambwa kwaakaita, akatorana iye nemukadzi wake vachienda kumafura mhepo kunotandara. Kwavaenda kunotandarira manga muri musango, asi murume uyu kauya anonzi Sibusiso Lawrence haana kuenda ane pfungwa yeungoti vari kungonotandara, akaenda ane pfungwa yekuuraya. Sibusiso Lawrence paakatobuda panze vari mumota akatakura banga, apo paakasvika achiponda mukadzi wake akamuuraya. Apedza kumuuraya akabva creator video achiratidza vanhu mutumbi wechitunha chemukadzi wake, achiti izvi ndo zvandazofunga kuti ndiite nekuti ndanga ndarwadziswa, ine ndo decision yandasarudza. Zvisinei, video iri ichitendera mastreets esocial media vanhu vaigaya kuti iskit, asi harisi skit, harisi drama. Nyaya iyi yatokonfirmwa nemapurisa. Chinonyanyorwadza futi panyaya iyoyo ndechekuti iye murume uyu akauraya mukadzi wake, akabva azvisungirira. Achipedza kucreata video iroro akazvisungirira, mutumbi wake wakawanikwa wakarembera padhuze nepane mutumbi futi wemukadzi wake. Chingoti rest in peace kwavari vese. Ndinokumbira kuti zvadofika mucomment section pamusoro penyaya izvi. Zvandoda kuita nguva inoida kusei muchiona video rakasiyiwa nemurume uyu arigadzira asati azviuraya, akariposta paYouTube page yake. Ngatione video. Ndizamile sebenze kanzima empilweni yami, thana satisfy woman, ngizama ukumjabulisa, ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule, ngizame kanzima, ngiluze into eziningi, lots of money, lots of everything, but wazali ingane ngasiyo yami, ngambekezelela ngayondla. Wakhathale mina bangale, ngoba sezophumela uRaf azamela mina. Wangigaba, ngamgaba, wavuma, ngahamba
ngamshiya ngavuma kodwa usesebonile senginomuntu wami sengihappy ngiyamyeka naye unomuntu wakhe wabuyela kumina wathi kumina asibuyelane uzomyeka asiyekane into ayenzile uthatha ifoni yami WhatsApp umuntu wami wamkhombisa ivideo ukuthi unami umuntu wamangala ngenxa yakhe mase fasibuyelane siqhubeke nempilo wangapha naye kasala kanjalo lo muntu lo ngimondle engenanix engenalutho noma umuntu osazana lapha ikanixhaphaza amadoda yabo ikani nangu futhi anginehluko angasihluko ngisayidela ukuthi angixhaphaze asiqhaphazane